Kwedu no maBuja tiri kuimba kuti madoka zvisvinu zuva ranyasi zuva rosarudzo musi wa23 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Ipapa rikaiti tande nhau dzanyasi wamunangarwa waingidzira mazuva okuvhota kusvikira zuva ramangwana. Ipapa zviri kukonzerwa nekuti dzimwe nzvimbo wati watandaba kuvhota kureketa kuno. Wendo huno mati mazviona baimi pamunofungidzira kutoti pandofunga Satani aguma kuita zvaanoita ndipo anobva areta kuingidzira ka misikanzwa iyo akuenda mitsepwede yomukwasha anootadurira ambuya pakaita kunyangariwa. Rikaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi ipapa nyaya zhinji huru dziri kuburika munyika yese kunyanya nzvimbo dzoHarare, Bulawayo, Mutare, pabodzipo nokunana marondera nokwedu kwamutoko pokare zviripo ikoko asi zviripo zvakawanda kuita sezvazvakaita kunana Harare. Ipapa dzimwe nzvimbo dzanonoka kuburika kuvhota kuti vanhu vatande kuvhota. Iwo ZEC wegani wachibvuma wagoreketa kuti nzvimbo zhinji dziripe kuvhura nonguwa zvokutoti matunhu zvakaita soBulawayo noHarare watotadza kana kuti wareketa kuti inzvimbo ngani dzavhura nonguwa. Manyongori. Ipapawo pokare waribe kuendesa mapepa okuvhota akakwana. Pokare Wamwe waribe kutoendesewa zvachose mapepa acho zvokutoti unosaya kuti kohoko. Ipapa naCharlton Hwende watoburika wari kutoenda kuZEC kwacho kuti wapiwe mapepa wachibva wanyepiwa kuti ime mapepa tichiri kutopirinda izvezvi. Mabi yangu mati mazviona baimi apa iwo ZEC ndo wabodziwo wagotonyora kuti musi wa18 paya wachinyora kuti mapepa takapirinda omapurezidendi akaingidzira nezvikamu zvinomwe kubva muzana oparamende akaingidzira pokare nezvikamu zvinomwe kubva muzana pane mapepa pane nhamba yewanhu wese waripo. Saka uchisaya kuti saka azoshotesiwa nei ipapa apa kwedu kwamutoko uku kwana Charehwa uku kuri kunzi kwashota mapepa. Murehwa yodzasi ino nzvimbo dzashota mapepa. Unobva wasaya kuti mutasa hatichareketa kwese masvingo kuno dzimwe nzvimbo dzashota mapepa. Bulawayo kuno dzimwe nzvimbo pokare dzashota mapepa. Gweru unosaya kuti chaizvo chawaiita nguva yese iyi vanhu vanga wana makore 5 okunhadzirira kuti waite sarudzo tsvinu asi unobva waona kuti aiwa wari kuziva izvo wari kuita wane gemu yavari kuronga ipapa rikaiti nyatsoiringa kuiona kuti wada kuita sei. Wamwe wagototi peno wari kuda kuti waunze vanhu kubva kumaruwa kuvaunza zvawakagoita paya mugore 2018 zvawagoita mugore 2013 zvawagoita mugore 2008 zvawagoita pokare mugore 2005 zvawagoita pokare gore 2002 pokare 2000 zvawagoita izvozvo kundounza vanhu vachikwira nomabhazi ndizvo wari kuda kubenhudza. Heno ticharamba takaringa asi munyadzisiro wazvinoita heno kana wewe wakuru hurumende wachinoganda kuusu ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvipera sei. Kureketa kuno kwatiri kuita nyasi izvezvi nzvimbo yeWarren Park wati watandaba kuvhota dzimwe nzvimbo Greenview pabodzipo Sanganai Inn pabodzipo mabi yangu paribe chisvinu kambwa kanyahu ipapapa rikaitirambe takaringa zvedu. Wamwe pokare maBallot aendesiwayo mapepayo aendesiwa akaita kupesanisa unobva waita kusaya kuti vanhu wawa chaizvo wabva wati zita njomunhu weCCC usu bvawaisa munhu weZANU-PF mufananidzo wobato bvawaisawo ZANU-PF poZANU-PF bva paisiwawo zita roZANU-PF mufananidzo webato nousu hwacho bvawaisawo CCC wosaya kuti saka vanhu munoivhota muchiiti mbani wamuri kuvhotera ipapa wakaona kutoti apa tinenge tajiwa vanobva vandoti aiwa mumavhotera bato simbo yebato redu ndo yatiri kudai unobva watoona kuti wendo huno heno mabi yangu kuti zvakamira sei. Apawo dzimwe nzvimbo dzakaita sana Bulawayo kwai kuno mawadhi 6 anga aribe wanhu wobato roCCC pamaBallotpo omapurisa akavhota nomasoja iwo anga aribe wanhu weCCC kwautangidzisa pokare unobva waona kuti iyi ndo
njodo chaiyo. Rekai tione ipapa kuti zviri kufamba sei. Tinoramba tichindolinga tichikunyepai. Chatandofarira izvezvi chinenge chaita kuti zviite zviri nani, kwai wanhu wanga vari kuramba zviri kuda kuitiwa nozanu zvokuti inoisa nzvimbo dzakagariwa nevanhu vachiti uyai nomunyorese kuti maenda kovhota, uyai nomunyorese zvitupa zvenyu kuti maenda kovhota. Matebo yacho abisiwa yese ndaita unoita kuona kuti munhu adichiwa achazvidaba zvokuramba achindoitisiwa kikisiwa bhora riribe mweya ikoko. Kwaramba. Asi nyaya yanetsapo kare kunana charehwa kweduku nokumudze. Kwai nyaya yevanhu vanoti ndinokona kunyora ndoda kuvhotera paZanu PF. Iyoyo ndo nyaya yaramba ichinetsa iyoyo. Heno kuti kwenyuyo kwakuri seiko, munondotiudzawo kana maona zviri kuitika ikweyo. Asi hwendo huno rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Wamwe wagoringa zvaitika musarudzo zvizvi zvanyasi wari kutorwadziwa kutoti iyo ingi inomakiwa kuti munhu avhota iya kwaiya tochena paya pachitoribe kana chibodzi kana chibodzi. Isu taiziva kuti vanobva wanyika kagumwe kasiyamwa ka uchibva wakanyika ubva kasara kanuna kekuti unoibisa ba. Hwendo huno vari kundoita kunyora kundomaranzura panzvara ipapapa kundomaranzura kabodzi pekuti munhu akaenda hashe kumba kwacho akanoifaira mushe panosara paribe kana chinhu chibodzi chinoratidza kuti ambovhota. Heno ticharamba takaringa asi panenge panonyaya ipapa. Wamwe wagotoreketa kutoti ZEC zvakaita wokumutasa kuwadhi yochi12 kwai wagoreketa kutoti imimi endai henyu kumba tichamozoya mangwana ndo panenge pakuvhotiwa nokuti mapepa ayo tiribe. Mukandombwa waita kudando ibva maita kuwanyepa kuti tiri kuenda bada kutorara tese pano. Wada urara wachiitei wega munosvika mavhoterwa kutonyepewa kunzi makavhota mozoita sei. Munozoramba muchiti apa ndio wanenge wari kureketa izvozvo. Musabvume bakuitisiwa. Rambai muripo. Wari kuringa sarudzo wozesini pabodzi pono ERC wagototiwo zviri kuitiwa zvokuiti matable offers noZanu PF anenge aripo achinyora mazita evanhu nokudidi zviripo pamutemo zviri kubvumiwa ba. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei ipapo. Wari kutungamira sarudzowo heno mabi angu pakadara apa panobva pahwadzira kuti waya wanouya koringa sarudzo bva unyika dzokunzeku wanobva wanoita dododo zvavo jejeje warimo mumahotera heno nekumwe kwavanenge vari kundotendera zviribe basa. Nzvimbo dzakaita dziri kupisa idzo dziribe kana kuvhotiwa idzodzidzi watipoba kuti waone kuti zvirimbotekaira sei. Ko chinga ndo zvawakainga kuti waringe kuti zvirimboitika kumaruwa kuku kune kuchiitiwa fazi ichita zvainoda novanenge vachiti tikunyoresa vanhu exit poll what iwawa wese waripo. Iwo maobserver iwo anenge aripo munoboya kana mubodzi paribe kana mubodzi wamunoboya. Ipapo ndo panonetsa ipapa kuti zvavanozoreketa kuti sarudzo dzakaringana fani dzakaita tusvinu vanenge vari kureketa zvokumaguta. Kuno hwendo huno zvokumagutazvo zvaita kunyangariwa. Rekai tione kuti vanenge vachizoreketa kuti kudini. Nzvimbo basi yatanyepiwa izvezvi kuti yapedza kuvhotesa vanhu inzvimbo yeVictoria Falls. Kwaizvezvi nzvimbo dzese dzokuvhotera dzokuVictoria Falls dzatotanda kuerenga mavhoti vanenge varongeka zviri nani. Rekai tione ipapa kuti panenge pakambomira sei. Tatomirira kuti panozoti nguwa yemidnight tinenge takutozoda kuziva kuti zvambotekaira sei. Wari kuisa mapepa aye maV11 aye ndo nguwa yamunenge makufanira kungwara manje hwendo huno mureke kugotaikiwa nonguwa V11 kwai ndo kutofanaro chaiko kuti zviite zvisvinu nekuti ukareka ugodando wanoita kuita madiri aJorgina wanhuwa nekuti wakandoriboya wakachinja hawo manhamba unowarambira wachiti unoramba ba nekuti iwe unenge uchiribe. Asi kana uinaro rako ibva waita kuita pano moyo wako ndio poriri kana wachitoda uritora nga watanda wakupedzesa chaiko ndokuti zviite zvisvinu. Freeman Chari izvezvi agototi gorekai kusha kana wakadzima dande mutande munoona zvatinokunyepai kuti itai so. Saka kureketa kuno vanhu kwai ndogarai makaisa iyo maVPN mumafonimo kuti zviite zviri nani nokutoti
vanozikana ba kuti vanoita sei nzero dzavodzo dzinoita batu svinhu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Ticharamba hedu takaringa. Asi iye Firimeni Chari ari kutenda fani kuti vanhu vakaita kupopomedza mari dzavo dzatiri kupa vanhu vari kumaruwa nokunzvimbo dzinoita kuhwadzaku, kuti waite basa rokuramba wakamira munzvimbo dzokuvhoteradzo, maagensi wese wanenge waripo. Tiri kuramba tichizvitenda izvozvo. Nzvimbo badzi dziribe kuzikana kuti inzvimbo ngani, inzvimbo dzinosvika 400 dzokuvhotera. Ndo nyika yese dziribe kuzikana kuti inzvimbo dziri papi, dziribe kuitiwa inonzi mapping pachirungu. Asi zvakandodando kana kundori no wanhu zvinoita zvakanaka. Ticharamba hedu takaringa. Rekai tichiringa hedu dziri kuitika ipo pasi rese. Tiri kundoti tsveru muSouth Africa mumu. Kwaika noyo muSouth Africa makwirira anoita zvinhu munyika maomo. Asviderera kuenda pazvikamu zvina nonomwe pagumi 4.7% pachirungu. Aiwa tikuti makorokoto wabi edu. Apawo nyika dzoBRICS dzahwadzisa iyo South Africa yange yakaringira fani kutoti vanobvumirana kuti vosenzesa mari ipi, mari ibodzi, kuti vanhadzire mari ibodzi. Kunozvaramba watadza kuwirirana. Unobva waona kuti pane nyaya. Rekai tirambe hedu takandoringa kuti vanosvika papi wakadando. Apawo kwane masoko aburika iko kuRussia kwaPutin ku kwai anonzi Prigozhin uya. Anzi Prigozhin uya iye uya wokuda kumbomukira Putin mazuva apfuura yaya. Agwarashiwa uya, agwarashiwa zvache atoita kufukara chega nekureketa kuno. Iye nevamwe wabiya che vanosvika vanomwe vayanga vari kutotendera zvavo mundege yavo vegani. Kwakutoona atomabara paya kwakutopfa. Wagwisiwa ndege yavo bva wapfa. Iwo wakaita zvokutamba ukamboona watsika mbada ka chibva watosiya yapfa, uigwisiya ichitsamhina kana kuti yoti ndichakujaba unotojiwa basi. Iwo vanozviziva bachere heno. Ngaitirambe takaringa kuti zvinenge zvakadini. Kana panoita zvimwe zvinenge zvaburika mabuja, munondoziva kuti Mhanduwe WeNhau kunyanya nguwa dzosarudzo dzino vanondokupakurira chipolipo cho. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Tiboya nezuva ramangwana.